Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Zim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Message edu ekutanga yakamira sekudai so nganzi mukomana chimakadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. I am not going to share a lot of sensitive information. I was a C10 and I covered up my friend after akonzeresa accident akadhakwa kwamutare. Now ndiri kunetswa nemweya yavafi vanhu vakafira pasport nekuda kwekuti ndakamubatsira. Iye akabuda munyika 2 years after that accident akazonofirawo kumhiri kwemakungwa. I think kuti ainge ava kunetswa zvekare nemweya yevanhu avo vakaurayisa pa accident iyo yaakakonzeresa. Zita rangu muchanditi Tawanda. Back in those days ndainge ndiri munhu ainge aine simba rakawandisa influence and ndaiva nema connections and I was arrogant. I told myself kuti I was untouchable. Semunhu ainge achinamata zvinhu zvakaita sengozi ndainge ndisina kana basa nazvo kana kuri kunzi panenge paine zvinenge zvichifanira kuti zvinge zvichiitwa ndaingozviudza kuti kana munhu afa wafa ndainge ndisina basa nezvakawanda. So back to my story, ndichati zvakaitika wainge uri musi weSaturday musi wa 12 September mugore ra 2015. It was around 11 p.m. I was off duty. I was just coming from this other spot kwandainge ndichifarira kunwa hangu mabeers. So then that was when one of my friend wandichati Blessing, he was a well-known businessman mamutare. He then called me akabva achizondiudza kuti painge paine accident yainge yaitika and he had been involved in that accident. Akangonditi, bro, pakaipa, I think I have killed people, please come. I rushed out. When I arrived, ndichati zvinhu izvi zvakaitika near Christmas pass just before the curve wava kuda kupinda mamutare. That was when I saw his white Toyota Hilux. It was parked almost in the middle of the road and ndikabva ndachizoona kuti muroad mainge muine mitumbi yavanhu 4 that were lying everywhere and blood was everywhere. Kana ari some Blessing, he was drunk, like heavily drunk. Ainge asingatokwanisi kana kutomira zvakanaka. And then that was when I got him into my car. I quickly called my other friend. Motikari yake Blessing, it was still drivable even though yainge yakangwandanuka. We then took his car and we went and we parked it at this other place kwataingoti kuyad kwataipota digital madiri edu, because there are some, you might be even a C10 but uchitorowa mamwe madhiri nembavha because munenge muchida kuita gather information. Saka tainge tiine kwataiti kuyadi uko kwaichengetwa motikari dzimwe dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichienda kuMozambique dzinenge dzabiwa mungava muri muZimbabwe kana kuti kuSouth Africa. Saka ndokwandakaendesa motikari ikoko kuyard and I quickly spoke nevakomana vekuMozambique. Vakabva vachizotuma vanhu kuti vange vachiuya kuzogadzira motikari. Within a very short period of time motikari yainge yatova bo and ikatoyambuka border ikatoenda ikanotengesewa kuMozambique. But that was a decision that I did that I am regretting to this very day. Kubva pazvakaitika izvi mukomanashi ndakashayikirwa nevana vaviri pavana vangu 5 vandakaita. Ndangosara nevana vatatu. Apa rino gore ndiri kunzi pane umwe mwana zvekare uyo ari kufanira kuti ange achifa. Sezvo tava kuda kupinda muna December kudai, handizivi kuti mwana wangu pane mwana achafa here kana kuti ndiri kuchengetedzwawo nedenga zvimwe kuda Mwari vari kundinzwira tsitsi, because every day ndinopfugama nemabvi ndichinamata kuna Mwari kuti vange vachindichengetedza inini nemhuri yangu. So I'm just praying kuti December ange achinzi achazopera pasina kana ma problems, even though ndainge ndiri munhu anonamata, but kubhawa ndaitoenda
ndainge ndisingabhelieve mune zvakawanda, even the fact yekuti kuna Mwari. Dzimwe nguva ndaingoti kuti tingagoita same because takangokurawo tiri maPentecostal church. So it was a matter of me not believing in anything really because I had so much power. Ndakabva ndachizodzokera kuya kwainge kwaitika accident after I had made sure kuti the vehicle it was in safe hands. Ndikadzokera kuya ndiri ndega. That was when I saw kuti painge paine two plain clothes officers that were already on the scene. Ndakataura navo and I told them kuti what had happened was that motikari iyoyo yaita lose control. The driver had lost control and he was drunk. Ndokubva accident yazoitika vari vega vasina kana imwe motikari iyo yavainge vaita crash into, and everything was created, the whole scenario, and the whole scene was cleaned up by my other friends, and nyaya yacho ikatongorovao yakadaro. So I thought, but I started to notice a lot of signs soon after Blessing had left Zim, and iye kuenda kwaakaita I think kuti painge paine zvainge ava kutoona because mafiro akaita Blessing ari kumiri kwemakungwa hanzi ainge ava kuita sekunge munhu anopenga. He was later taken kuzvipatara zviya zvavanochengeta vanhu vanenge vachipenga. Hanzi ainge achiona vanhu avo vainge vachiuya kwaari vachimuti tiri kufanira kuti tinge tichidzokera kuZim. Since I did not have any communication at all naye, dzaingovawo nyaya dzandaingonzwawo vanhu vava kutaura vachiti Blessing ari kunzi ava kupenga kuUK uko kwaakaenda. Mukadzi wake ainge agara akandivenga because taipota tichivharirana zvipande inini naBlessing when it came to my girlfriend. Saka aikwanisa kuti anenge aineni achinyepa. Iniwo ndaiti kana ndikafonerwa namadhamu vake ndaingovaudza kuti Blessing is with me, izvo anenge atori kuhotel kana kuti kulodge aine girlfriend. Saka mukadzi wacho ainge akatondivenga zvisingaiti. Kunyange ipapo apo paakandiona ndichisvika nemurume wake pamba because ainge akatokuvara, so akangonditarisa neziso reruvengo, haana kana kumbopindura anything. Ndakangomuudza kuti anofanira kuti ange achizoenda nemurume wake kuchipatara the following morning, but vaifanira kuti vange vachizoenda kwaprivate doctor nekuti kana ukaenda kwaprivate havabvunzi zvakawanda, vanenge vachingoda mari yako chete pamberi. That was all that I told her, and she did not even respond because ainge ari munhu ainge akanyanyisa kundivenga. So back to my story. 3 months after that, I started to notice a lot of things that were happening. Ndakamuka, I still remember kuti it was around 2 a.m. and ndakanzwa sekunge phone yangu yainge ichiringa. When I woke up, I then checked my phone and I saw kuti painge pasina munhu ainge achindifonera. But what surprised me was that ndakaona a lot of messages, a lot of them. Ndichinovhura messages aya, my messages acho ainge ari empty. They were sent also from an unknown number. The following morning, when I wanted to investigate, ndichida kupa umwe friend yangu also who was an agent ainge achishanda kuNet1 kuti ange achindiitira a trace yekuda kuziva kuti phone yainge yakanditumidzira ma-SMS, who was behind that phone, and it was registered in whose name, zvekare location. When I got hold of him, ndava kuda kumupa ma phone numbers, all of those messages, they disappeared. My messages also ainge ari mufoni mangu, they disappeared. That was the first spiritual encounter that I had ever had in my entire life. I thought kuti maybe there was someone that was spying on me. I then took my phone ndikaenda ndikanoipa this friend of mine who was also in IT so that he can check my phone. He checked my phone. I got to know there was no one who was snooping around in my phone. But zvakaitika ipapo, I could not
even understand. Even the IT guy was even saying to him, I don't see any trace yekuti your phone ever received any messages at all, but pandaka mukoma painge paine ma messages akawanda. From there phone iyoyo yakazotanga kunetsa because yaingoita ma pop up notification as if pane ma messages ari kupinda, but ndini ndega ndainge ndichimaona ma messages iwawo. Ndakatombodelete ma phone numbers ose ema girlfriend ndikabva ndambopa madam phone andina kuvaudza kuti ndainge ndavapa phone so as to test and see kuti ma messages kana kuri kunzi ndivo vanenge vava kushandisa phone yangu anenge achingopinda zvekare here. Madam vakashandisa phone iyoyo for about 2 weeks ndokubva ndachizoitora back because vainge vasina kana ma messages avainge vachimboona. Pandakangotora phone ndava kutanga kuishandisa zvekare pakapinda ma SMS 100 SMSs, ma normal SMSs akapinda ndikatanga kumaverenga asi ma message awa ainge akanyorwa nechimwe chirudzi chandisina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chiri chirudzi chakaita sei. My messages iwawo they got deleted by who I do not know. Phone iyoyo yakazongonyangarika. Nerimwe zuva ndakatoti nditori munzira ndichienda kubasa. After I had received a phone call, then I put my phone down. Ndakatoisa pakati pemakumbo because I was speaking with this other woman pa WhatsApp. Saka ndaiwanza kuti kana ndikataura naye then ndobva ndadelete my messages also because she was a married woman ari munhu wekuziva. We went to the same church naye. Saka ndaitya kuti kana pakazongoitika any error ndaizoshaya pekunyarira. Saka mutemo wedu in that relationship was that tinotaura tose kana wanyora zvaunenge wanyora each and every message you delete, even hai chaiyo you delete that message. Saka I was busy talking to him because we were supposed to meet each other later in the day. Saka ndainge ndakatoisa pakati pemakumbo ndichiti kana kasenda message then I respond. Saka pakabva pachizompinda message ichibva kwaari iri yeWhatsApp. Pandakati ndichinobata phone ndakaishaya phone, ndikatombomisa motikari yangu ndikatanga kutsvaka everywhere but ndakaishaya phone. It was very surprising what happened at that time. Ndasvika kubasa, I then told one of my friend uyo wandainge ndichiziva kuti ainge ari munhu anofarira kubata mishonga, aingogara ari kun'anga nguva zhinji, akabva achizoenda neni kuchipinge uko kwandakanosvika ndikanotaura zvose zvainge zvichiitika. Ndikabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndava kutevererwa nemweya wengozi nekuda kwezvandainge ndakaita kuti mushure mekunge best friend yangu akonzeresa accident. Then inini ndikabva ndachizovhara the whole issue. Vanhu ivavo kuvigwa kwavo, kufa kwavakaita zvakangonzi driver ainge akadhakwa ende akangobondera pamuti ari ega because motikari takazotoita plan ikazotobuditswa muroad ikabva yachizoita sekunge yakaenda ikanorova muti. Even the bodies they were shifted, mitumbi yevanhu ikangosiwa yakaraswa musango but close to where the car was. Saka nyanga yakati nekuda kwezvatakaita izvozvo zvainge zvakangofanana nekuti ndisu takavauraya vanhu ivavo. I could not understand at that time, but pakatorwa mvura yainge ichidziya, but mvura iyi ndakaudzwa kuti yainge yakatorwa kumochwari ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichigeza nemvura iyoyo but not muviri wangu wose. Ndachizodzokera panzvimbo paya apo pakaitikira accident ndiine mvura yangu yainge iri mubucket, then ndikabva ndachizotanga kugeza makumbo zvekare nemaoko ichiri kudziya, even though yainge yakadziiswa kuchipinge. But I drove back ndikaenda kunzvimbo uko kwainge kwakaitikira accident. Mvura iyoyo haina kumbotonhora ende mvura yainge isiri muflask. It was just in a normal bucket but yaitodziya
pandakazosvika paChristmas pass ndikageza makumbo angu ndikageza zvekare nemaoko ndakabva ndachizosiya ndataura mashoko ekuti ina handina mhosva nemi, regedzai kuramba muchindinetsa nekuti handisirini ndakakuurayai, ko kana kuri kunzi ndakavhara mhosva zvinei nemi? Vanhu vanganiko vanopara mhosva vakasabatwa? siyanai neni, kwandiri makafa ende hatina ukama, saka muri kudei kwandiri? Ndikasiya ndatuka uye zvekare ndikanzi apo patakazoenda tikanosiya motikari yakaita sekunge yainge yabondera pamuti ndaifanira kuti ndige ndichizoita tsvina. Ndakaita tsvina ndikazoenda ndikazonoitora tsvina iyoyo after 7 days. Tsvina iyoyo ndakazonoitora yainge yakaoma, asi chakandishamisa mukoma pa7 days kwakaita mazuva akati kwainge kuine guti kuchinaya almost each and every day. Pandakaendapo ndakashamisika because tsvina yandainge ndasiya ndakaiwana yainge yakaoma, asi kwainge kusina kumbogara kwakabuda zuva. Pamazuva iwawo ndakatora tsvina ndikaisa muchimwe chiplastic bag icho chandainge ndakapiwa nasekuru vainge vava kundibatsira. I drove straight ndikaenda kuchipinge, vakaitarisa vakaivheneka vakati inoita. Yakazoiswa muduri ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoikuya kuya mushure mekunge tsvina yaita powder. Ndikabva ndachizonzi ndinge ndichizoitora, vakaisa mune kamwe kaplastiki kadiki, vakanditi uri kufanira kuti unge uchigara nayo motikari mako kwemazuva zvekare mamwe 7. Panguva iyoyo mukoma ndainge ndava kunyatsokuona zvipoko. Vainge vakandiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizotya kana ndiine zvandinenge ndaona, ndaifanira kuti ndinge ndichizovafonera at all the times, kunyange pakati peusiku. Dzimwe nguva ndaimuka ndobva ndaona munhu anenge akamira kumakumbo kwemubhedha. Ndakatorara namadam kana kuti negirlfriend, ndotoona kutoti mumba matinenge takarara munenge mutori nemunhu uyo anenge arimo anenge achida kundikuvadza. Ndaiti kana zvikaitika saizvozvo ndaimuka zvinyoronyoro ndisingadi kuti munhu wandinenge ndiinaye ange achizopepuka. Ndaibva ndachizoenda kumotikari kwangu ndobva ndanotora chipepa chiya, zvose izvi zvichiitika chipoko ichocho chainge chichitonditevera chitori kumashure kwangu asi chisingatauri neni. Ndaizvishingisa ndobva ndaenda ndobva ndanotora tsvina iya ndobva ndazora kufesi kwangu. Ndaitombogara panze, then ndaizoti after about 30 minutes ndozogeza kufesi kwangu, ndozora mafuta ndobva ndachizodzokera kunorara kuitira kuti munhuwi wetsvina usazonzwika. Ndaiti kana ndazora tsvina kufesi kwangu, munhu uyo anenge akamira neni chiri chipoko aibva achizonyangarika. Ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizochera gomba pafront gate uye zvekare nepamberi pemba pafront door ndaifanira kuti ndinge ndichizochera futi gomba. Ndakazotuma madam nevana zvekare nemusikana wedu ainge ari maid wedu kuti vange vachimboenda out for shopping. Madam ndikavapa mari yakawanda kwazvo kuti ndinge ndichizosara ndichiita mabasa angu ndiri ndega. Ndakabva ndachizobuda panze ndikatanga kudhiga gomba, ndikabva ndachizoisa tsvina iyo yainge yakakuyiwa uye zvekare ndikazodhiga rimwe gomba muyadi ndikaita saizvozvo. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda panzvimbo apo panofamba vanhu vakawanda, panogara paine vanhu vakawanda. Ndaifanira kuti ndinge ndichizonochera rimwe gomba zvekare. Ndakazopinda mutown ndikaenda kurank ndikabva ndachizonochera gomba. Izvi ndakazozviita dzainge dzichiti past 3 kunze kwava kunoedza. Pandakapinda mutown mainge muri zim, ndikaenda parank ndikanochera gomba rangu. Ndapedza kuchera gomba ndikabva ndatora powder iya yetsvina ndikabva ndachizoisa mugomba ndikasiya ndataura mashoko ekuti vakomanaka nevasikana regedzai kuramba muchingondinetsa, chamuri kundishungurudzira handizivi. By then
friend yangu ainge atoshaika ndikati ko ingawani munhu wacho akakonzeresa accident akafa, saka chamuchiri kuda kubva kwandiri muri kudei yamuri kutanga iyi munozoigona here? Munozviziva here kuti ndiri muzukuru wasekuru Shumba? Ndo zvandainge ndakaudzwa izvozvo nasekuru kuti pose paunenge uchishandisa tsvina iyi kuzvizora kumeso kana kuiisa mukakomba kaunenge wachera, unofanira kuti unge uchipika nekubheja uchiti munombozviziva here vakomana nevasikana kuti inini ndiri muzukuru wasekuru Shumba. Saka nekuda kwekuti sekuru Shumba vainge vari munhu ainge aine masimba, ndainge ndakachengetedzeka apo pavainge vachiri mupenyu. Matambudziko angu akazotanga mushure mekunge sekuru Shumba vafa, ameno anzi vakaitawo beju neimwe ng'anga yekumozambiki. Handizivi hangu kuti chii chakanyatsokuitika, asi mukoma ndakachema apo pandakadzokera kuchipinge mushure mekunge tsvina yapera. Saka tsvina yakati yapera ndainge ndava kungorohwa nezvimwe zvinhu zvandainge ndisingaoni, but ndaingonzwa kungoparwa, noti kurohwa zvinorwadza. Saka ndakabva ndati simbi inorohwa ichapisa, kana ndikazvinonokera zvinhu izvi ndinokwanisa kana kuzotokanganisika futi pfungwa sezvakaita Blessing. Saka ndakabva ndachizodzokera kuchipinge. Ndasvikako ndo pandakaudzwa kuti sekuru Shumba kuchina vainge vakafa mushure mekunge vaita beju neimwe ng'anga yekumozambiki, ameno kuti vainge vachinetsana nekuda kwenyaya yeyi. Ndakachema ndikagara pasi, vanhu vainge varipo vakashamisika, but handisiri nini ndega ndainge ndiripo, painge patori nevamwe vanhu avo vainge varipo zvekare, vamwe vainge vauya kuzodzosa zvinhu zvavo. Saka ndainge ndava kuchema, ndava kutanga kufunga kuti zvino achandibatsira ndiani. Ndakatoti ndichitopinda mumotikari ndakatoona kuti mumotikari mangu mainge mutori nemapassengers 4 avo ainge arimo. Akati Towers, daiwa mutsa motikari taenda. Vakanditi vainge vachida kuenda neni kumakuva. Vanhu ava ndivo vanhu vaya avo vakafira muaccident, vainge vakazara ropa, uye zvekare mumwe mukadzi ainge akagara kuback seat ainge akatomenyuka mutsipa. Ndo vanhu vandakaona vakandimirira mumotikari. Kuti ndige ndichibuda mumotikari ndakatadza, motikari yakatanga kufamba iri yega. Handizivi kuti ndakazofamba sei kubva kuchipinge ndichidzoka mamutare. Ndakabva ndachizoenda kune imwe ng'anga zvekare yandainge ndakanzwa nezvayo. I think kuti ndiyo yakabva yachizondikanganisira zvinhu zvangu, because vaShumba vainge vachitogona basa kudarika zvandakazonoitirwa neimwe ng'anga yacho. Ndakati ndaenda kune imwe ng'anga ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga machira emidzimu uye zvekare netsvimbo. Ndikatengeswa jira dzvuku riya rinoshandiswa pakuripwa kwengozi, tikabva tatanga kuita chivanhu chedu tiri tega. Mukoma ndakati ndichisvika kumba ndikanzi mwana ainge adonha pabhasikoro, ainge achirwara. Zvakandinetsa kuti ko mwana anogonzi adonha pabhasikoro obva atotanga kutoita fever. Saka ndakazoti tinge tichienda naye kuchipatara. Zuva rinotevera mwana ndokubva afa. But usiku hwacho ihwohwo apo pandakaendesa mwana kuchipatara ndakatoona mwana wangu ainge akabatwa nevanhu 4, ainge achichema achiti handisi kuda kuenda nemi kumakuva, handisi kuda kuenda nemi kumakuva. Mwana ndiko kutofa kwaakaita ikoko. Chazondiunza pano inhau yekuti ndiri kutsvaka vanhu vanokwanisa kundibatsira. So far ndafamba mudzin'anga dzakasiyana-siyana, zvekare nemumaprofita vari kuti chef muri kufanira kuti munge muchienda munotaura nehama dzevafi, because pavanotohuka mweya yevafi, vafi vanototaura kuti uye hatina basa naye, asi tikuda kuti ange achienda kunozivisa vehukama. Kana akazosungwa achasungirwawo mhosva dzake, tichazozorora naiyewo ava mujeri. Saka ipapo panoshupa mukoma, because
vafi vanoti kana vachitaura vanenge vachiti this time around hakuna iyoyo, hausi kuzoshandisa chinzvimbo chako kuti unge uchivhara nyaya iyi. Saka haisisiri nyaya yekungoripa. Dai kwanga kuri kuripa ndaikwanisa kuzviita kana in secret ndoenda ndonotaura nehama dzevafi, but iyi manje yekuzoita ma-threats uchinzi this time around chinzvimbo chako hachisi kuzoshanda sezvawakajaira kuita, ropa rakadeuka ritori mumaoko ako. Saka nyaya yazondiunza pano ndiri kutsvaka n'anga idzo dzinosviniwa dzinogona kuvatsipika vanhu ava. So far vanhu vandainge ndichida kuti vange vachindibatsira ivo vari kuzvinetera, vari kuti Ngozi kana ukaitsipika hapana zvaunenge waita, nekuti inozongowana futi nzira dzekuti inge ichizodzoka ichizokunetsa iwewe kana kuti hama dzako. Saka munyama wandiri kuita ndewekuti kwese kwandinenge ndaenda ndichida kuti ndinge nichizobetserwa, vanhu vacho vanenge vachiita sekunge vanenge vaine rimwe nemweya yevafi, vanoita sekunge vanenge vachitotaurirana munyika yavo iyoyo yemumweya, vobva vatanga kundiudza kuti hazviite zvandinenge ndichida kuti zvinge zvichizoitwa kutsipika mweya yevanhu ivavo. Vanhu ava handina kuvauraya, handisirini wekutanga kuvhara mhosva ende handisirini wekupedzisira kuvhara mhosva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti kana paine munhu wamunoziva wechivanhu vari kuda kuti vange vachiitirwa vange vachigadzirirwa mishonga yekutsipika mhepo idzo dzevafi. Hanzi friend yavo akakonzeresa accident, vanhu vakafa, vakabva vachizoshandisa chinzvimbo chavo mugovernment vakavhara nyaya yacho. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Zvakangoma hazvo vedway, ivo vari kuti argument yangu ndeyekuti it is not me munhu wekutanga kuvhara mhosva plus handisirini wekupedzisira kuvhara mhosva dzinongovharwa. Saka sei vanhu ava vari kuda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvavanoziva kuti I will never be able to do it. Hanzi hapana pandingaenda ndichinozvisasika unless dai kwanga kuri kunzi vari kuti chingotiripa nyaya yacho yobva yangovharana, aiwa hanzi ndanga ndisina problem nazvo, but iyi yekunozvisasika hanzi izvozvo handikwanise kuti ndige ndichizviita. But havasi kuda futi kuti vange vachiramba vachirasikirwa nevana. Hanzi iro rinogore vari kufanira kuti vange vachizofirwa nemwana mumwe chete. Havasi kuziva kuti sezvo tatova muna December, message vakaitumidzira muna November, hanzi zvatava kupinda muna December handizivi kuti Mwari vacharamba vakandichengetedza here inini nemhuri yangu, kana kuti pane mwana wangu achazofa. Ngatitaurei navo mucomment section kana kuri kunziwo zvakamboitikawo kwauri kuti pakaparwa mhosva then mukabva machizovhara mhosva now mava kunetswa, zvingava zviri zvipoko kana kuti zvikwambo or whatever ma spiritual encounters amunenge muchisangana nawo. You can come to my inbox and you can share with us your own side of the story. Rikidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu isecret, nekuti vabereki vangu vakasvika pakufa ndisina kumbovaudza kuti izvi ndo zvandakaona. Tainge tiine madyna clipper, baba vangu vaiva nemadyna clipper avo aya maminibus, if you still remember them. Saka nerimwe zuva ndakati ndava kuda kuenda kuchikoro, tainge tiina driver, motikari yainge ichiramba kustarta, then ndokubva ndachizoenda kuroad ndikanomiririra bhazi kuti ringe richizouya iro dyna clipper redu, ndikabva ndachizopinda mumotikari. Ndakati ndakwira ndopa ndakabva ndachizoona kuti pasaidi nadriver painge paine kadhara kainge kari kapfupi ako kainge kakatogara ndiko kainge kachitoita sekunge kainge kachidriver. Kadhara ikako
kainge kakagerwa zuda uye zvekare kainge kaine mazindebvu uye zvekare kainge kakapfeka rimwe jaketi iroro rainge riri rekodro ameno kana muchiziva, ende jaketi racho rainge riri reblack uye zvekare netrauzi kainge kakapfeka rimwe trauzi. Hembe dzakainge kakapfeka dzainge dzakangofanana nehembe idzo dzaifarirwa kupfekwa nababa vangu, zvekuti dzimwe nguva taitonyara because baba vangu vaingoita sekunge vainge vangori nehembe idzodzo. Vaiva nebhutsu dzavo dzavaifarira ainge ari mafamashu uye zvekare nerimwe jean iro rainge riri redenim blue net-shirt yavo yainge iri yescotch, zvekare nekodro iroro jacket riri reblack. Ndo zvainge zvakapfekwa nekadhara ikako kaine zuda kaine mazindebvu uye zvekare baba vangu vaichengeta ndebvu kuita kunge mupostori but vainge vasiri mupostori. Kadhara ikako mukoma kainge kakabata tsvimbo kaita sekunge ndiko kainge kachitokontrola motikari. Driver aiti kana akamira iko kaitoita sekunge kari kutsika mabreki, kana motikari yava kutanga kufamba kaitotanga kutochinja magiya. Chakandishamisa mukoma pakanguva kapfupi ipapo pandakange ndichiona vision rose iroro richiitika, vanhu vakati vachitanga kubhadhara mari yekombi, kadhara ikako ndiko kainge kachigamuchira mari, kaitogamuchidzwa mari neruoko rwandisina kuona kuti rwainge ruchibva nepi, but kaigamuchidzwa mari. Kana kagamuchidzwa mari kaisvipira pamari then kobva kachizopa conductor mari. After about 5 minutes mushure mekunge zvinhu zvose izvi zvaiitika, ndakabva ndachizoudza driver uyo ainge achinzi Martin, ndikati Martin, ndinokumbira kuti unge uchimisa kombi. Saka akamisa kombi ndokubva ndaburuka. Akandibvunza kuti ko ndainge ndafunga kuita sei, ndikati ndava kutsvaka imwe kombi kuti ndinge ndichienda kutauni. Akangoshamisika nazvo. Vakatofungidzira kuti maybe ndainge ndichida kudhoja chikoro, but ndakatopinda mune imwe kombi yainge iri kumashure kweDyna Clipper mushure mekunge kombi yedu yazosimuka. Then ndokubva ndachizoenda kuchikoro. Zvinhu izvi zvakaitika mukoma handina kana wandakaudza. Ndimi munhu wekutotanga kutoudza nyaya iyi. Pakazoitika imwe accident mukoma, pakafa vanhu vakawanda. Tine imwe motikari yedu yakaita accident pakafiwa zvekare. I think kuti vabereki vangu vanenge vakachekeresa by that time. Ndatya kuti ndinge ndichikuudzai kuti accident yakaitikira kupi, but kune vagari vemuwaterfalls I'm sure they can remember kuti pane imwe kombi yakamboita accident so pakatofiwa. Handichataure hangu kuti nechekupi, ndinotya kuti maybe vanhu vanokwanisa kuzobatanidza nyaya, but yainge iri motikari yedu iyoyo yakauraya vanhu. After ndaona vision randakaona. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Vari kuti ivo hanzi musachiva upfumi hwevanhu, hanzi kuchechi kwavo vabereki vavo vainge vatori vakuru vemuchechi, especially panyaya dzemadonation vaitozivikanwa kuti kana paine mapledgings awo anenge achifanira kuti ange achiitwa, hanzi vabereki vavo ndivo vaitotarisirwa kuti vanofanira kuti vange vachitobvisawo mari yakawanda. Hanzi musachiva upfumi hwamusingazivi kuti vanhu vacho vakawana sei upfumi ihwohwo. Hanzi pane accident yakaitika Waterfalls, hanzi kombi yavo yakaita accident then pakafiwa zvekare. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauya pano ndiine secret yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. I know kuti inokwanisa kunge iri nyaya inofanira kuti inge ichizoenda kuchakafukidza, but I was asking kuti munge muchizoposta nyaya iyi kumain channel kwenyu so that ndinge ndichizokasika ndawana help. Right, inini ndiri kuno kumhiri kwemakungwa
ndiri kuno kuisland. Nyaya yandikunza pano yakamira sekudai. So murume wangu ari kurwara, akabatwa cancer. It is not only cancer but ava nedambudziko reBP, because kana iri cancer is still able-bodied. Dai anga ari umwe munhu ndingadai ndisina kana maproblems, but dambudziko ravapo nderekuti baba vava neBP. Saka as I'm speaking with you, iro rinogore kana rikapera ndinenge ndava kutoverenga 3 years ndisingachazivi chinonzi munhurume. Ndamboedza kushinga ini asi hazvisi kuita. Takatomboedza kuti tinge tichitenga mapiritsi akaita sana Viagra, but hazvina zvazvinombobetsera. Haitombowanikana simba zvachose kumadoctors. Patakamboenda kumaspecialist vakati nekuda kwekuti uku ane cancer, the body is fighting the cancer cells, then at the other side vane BP. Saka anzi zvekunzi vange vachizova ne a good sex drive hakuna zvakadaro, because the body is fighting for survival. Iniwo mukoma, I am also fighting for survival in this marriage. It has been 3 years now ndisingazivi chinonzi murume. Ndasvikawo pakuremerwa, handichakwanisi. I can't go on anymore. What can you advise me? Ndongoramba here murume muchinyararire kana kuti ndongotsvaka hangu boyfriend, munhu wandinenge ndichifambidzana naye in secret, but ndisina kuita divorce my husband. Please assist me. Itori nyaya iri kutoitika iri serious kwandiri. Kana mukaposta muchazondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi murume wavo cancer plus BP. Saka hanzi it has been 3 years hakuna. Hanzi ndava kufunga kuita chikomba kana kuti ndongoramba murume. Let us try to give her proper advice mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Gore randakaita mari mainge muri mugore ra 2016, handifi ndakazvikanganwa. Ndipo pandakakwanisa kuwanawo mari yekuti ndinge ndichitanga tuckshop. Ndakatanga nekatuckshop 1, iko zvinozvi ndatova nekasupermarket kwedu kwatinobva. Handichatauri exactly kwandinobva, ndichangoti kwaMurewa, so that ndinge ndichizorasisa vavengi. Zvakaitika ndainge ndichishanda as a maid muSouth Africa. Ndaishandira umwe uyo kwatainge tichiti muZioni, ainge ari manager wepapurazi pandainge ndakamboshanda. Akazonditsvaka mushure mekunge aita mari. Saka ndakazonzina muZioni, even though ainge aine mukadzi akanditi ainge achida kurara neni. Ndakaramba. Akazodzoka kwandiri akati ndinokupa mari. Akazondiudza kuti ainge aine dzvinyu iro rinorutsa mari raainge akapiwa kuMozambique paakaenda kunotsvaka mishonga, because ainge ava kuita zvekutengesa acha nemadomasi mutown. Akati ainge akapiwa luck rekuti kunyange ainge achitengesa acha ange achikwanisa kuzoita mari yakawanda. Akanditi ndine dzvinyu rangu randiinaro. Ndikati tione. Ndokubva andiratidza akanditi sezvo ndakuratidza dzvinyu hapachina any need yekuti ndinge ndichikuvanzira apa. Akandiudza kuti dzvinyu iroro ndo rainge richazorara neni kana kuri kunzi ndainge ndichazobvuma. Ndakamubvunza kuti ainge achazondipa mari. Akati kwandiri ndinokwanisa kukupa 100k, but haina kuzobuda iri 100,000. Yakazobuda zvayo yainge yava 70,000 iyo yaakazondipa. Ndiyo mari yandakashandisa ndikadzoka kuno kuZim, ndikavhura chituckshop changu, ndikabva ndachizoenda kuBotswana ndikatanga kuita zvekuhodha hembe. Ndaifamba ndichipimisa hembe idzodzo nenzungu, bhinzi, chibage. Ndobva ndachizoya ndichitengesa muHarare kusvika ndichizovhura kasupermarket kangu. Nditori an independent woman, but ndakarara nedzvinyu apo pandainge ndiri kuSouth Africa. Ndakazviudza kuti vana vangu kana vakaenda kuuniversity vagraduate vava kushanda, ndinoda kuti ndinge ndichizovaudza kuti upfumi uhwo hwandava nahwo hwakauya sei, hwakabva kupi, start ndakaiwana zvaita sei. Ndiyo sacrifice yangu
yandakaita iyi mukoma mungandishorawo here nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mukoma ndakarara naro dzvinyu, hanzi live dzvinyu iroro hanzi raitova riine sikarudzi yemunhurume atori normal, hanzi ndikarara naro dzvinyu. Hanzi can you blame me because ndakaona sekunge wainge uri mukana, an opportunity that I was never going to find again in my life. Munoti kudii nezvayo nyaya iyi Vedare? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, mamwe masacrifices acho, but hanzi I am proud of myself as a single mother because of the sacrifices that I did.